Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Baba, makadizeni. Ndiripo makadini. Ndiripo zita ndiyanirizere zvakati nazo kuti mune chinzvimbo mukati menzvimbo ino. Zita ndinozi Michael Chikati. Ndiri community leader wema SME anosenzera muno mu Green Market. Ndiripo paita dambudziko rekuti vanhu pane imbwa kana kuti imbwa mbiri dzanetsa mu Green Market. Imbwa idzi dzaruma vanhu vanokwana kuita one yacho yakaruma vanhu vanokwana kuita 10 kusanganisira namuzvina imbwa wacho wanova businessman yotakawagidzana naye wanozi Novelo Matsatse uyu wematsatse buses kana kuti wamatondo. Tiri pachitiko ichocho vanhu vaya munhu akagumisira kurumwa ngembwa iyoyo unozi Gertrude Jim. Gertrude Jim mushure monga wakarumwa musi wa 25 November 2024. Mushure monga auya kwandiri sa community leader ndakasvika ndakambatsira ngepese apo ndaigona. Ngekuti muridzi wembwa uyu besides being a prominent businessman anga asikabatsiri vanhu vese vairumwa iwo vanosvika 9. Pa9 iwo pane 2 mafatalities vanhu vakadini wakafa. Right. Zvadaro izvozvo munhu warumwa musi wa 25 November 2024 takasika help kubva kuMutare City Council maauthorities edu akatibatsira chaizvo ngekuya pa crime scene pagaraji ipopo paichengeterwa imbwa iyi wakaconfiscata imbwa iyi wakatora imbwa iyi wakaendesa ku SPCA musi wa 17 February. For reasons best known kune businessmen wakaenda kotora futi imbwa iyoyo kubva ku SPCA ikadzoka. Tikabva taita futi maeffort ese tichisika local authority yedu ikatora zveimbwa iyi kudzokesa futi ipi ku SPCA paine chinangwa chekuti they are going to put that dog down. Right. Saka zvadaro izvozvo mushure ndiri kudhira nenyaya ya Gertrude Jim pakauya vanhu vanokwana kuita 9. Umwe wacho pavanhu 9 iwo umwe wacho unozi Shoti akatestifya kuti iye wacho muzvina imbwa ndiyo imbwa yacho. Saka ko vanhu 9 awa pane zvomwakambopuwa here ndiye businessman uyu. Vanhu vese wakati hapana zvotakapuwa. Highest paid pavanhu vemavictim aya wakapuwa mari inokwana kuita $2. Yeti mushonga chaiwo we-dog bites ma-vaccinations acho ari anotangira kuma $70 kusvika kuma $60. Uyezve ma-vaccination mishonga iyoyo ma-remedy inonetsa kuona ma-chemistry. Saka ndiri kubatikana ngenyaya idzodzo City Council ndipo payakandipa mapaperwork andinawo aya anoratidza kuti imbwa iyi yanga isina kubayiwa for 2 consecutive years. Pa 2 consecutive years idzodzo iwe weCouncil wazouya ipo pa crime scene wakasvika wakambata ngemhosva dzinokwana kuita tiketi racho namba yacho iri apo. Wakambata ngemhosva dzinokwana kuita 5 out of 9 dzinoerera maererano nekuchengeta kwembwa. Zvadaro izvozvo pamatiketsi iwo yayo isusu takaedza inisa community leader ndakaenda kuma social media kwakafanana manika post nekumwe kwese kwakadaro kuti waedze kubatsira vanhu awa wanga wapera urumwawa ngekuti hapana compensation kana sendiro wakambopuwa kunze kwe $2 yakapuwa munhu 1. Right. Saka tiri ipopo takaenda ku Werigau Aid hawana kukwanisa kutibatsira ngekuti
handisi kushora hangu riga officer uripo uri partially blind. Saka izo tatutaura nekuonawo mwakarumwa vanhu vacho mapermanent mark zviro zvanga asikagoni kuti ungaona. Saka kusvikira latest victim yakarumwa unozi Gertrude Juma wakasvika pakufrustreka wakazwa kuneta tiri kufamba nenyaya iyoyo kwekuti wakazototi imwe havo macommunity leader hamubatsiri chiro. Asi tiri panyaya iyoyi hatina kumirira ipopo. Iye zvinezvi takaedza ngepese apo tinogona kuti tiingeje wema-human rights kuti wamirira vanhu avo wakombasi yetu kana tirisi munhu akaona kana 500 zviri nane ngekuti mari dzakaparadza kuti wauyu warapwe nepeni netrauma kuneseka kushungurudzika mumwoyo pamwe zvinodini zvinoserera. Saka tiri ipopo apo takafara kuti tirifara kuti Zimbabwe yese izive kuti chitiko chiri kuitika mwaMutare ichi vanhu vanenge vari kuuya kana kugreen market wazive kuti kune imbwa dziri kuruma vanhu ngekuti hadri tiri kudhira nenyaya isa community leader. Pakaitika incident yekuti panext door panga pane mwana wacho wangatengeserwa businessman panext door panumber 2 Matura Road. Businessman uyu imbwa yakatenga yakabva kubeach dog iyi nhasi rino irimo mupremise imo mu2 Matura Road yatorohwa tsika yamai wacho iri uruma vanhu right, iri uruma yavanhu kuda saizvozvo sofa yaklema mavictims anokwana kuita 3 uyezve imbwa irimo. Asi sekuona kwedu businessman uyu waedza ngepese apo anogona kudini kubhadhara vanhu ivo achienda navo kuhospitari. Umwe wacho latest victim yakapiwa about 300. Saka uyu urikufambisa mbane mavictims zvakadini zvakanaka. But the big question now ngeyekuti zvinosvika rini imbwa iyoyo iri mupremise imomo ichiita futi basa iroro rekuruma vanhu. Local authority haisati yadini yauya kotora imbwa iyoyo. Uyezve papremise iyo tutaura ngezvayo iyi takutaura ngezvayo izvo. Pane imbwa dzinokwana kuita 3. Instead yokuti munhu unobvumidza kuchengeta imbwa yenyu mupremise 2 according to paperwork yakabva mucity council. Asi for reason besinoni kwavari pane imbwa ingani 3 imwe yacho ndiye ruta basa yatora nhaka yani yamai wayo. Saka tiri ipopo apo ndafara ngekuti imwe ruzhinji rwese rweZimbabwe ruruzwa nyaya iyi. Wedzeri mbichana munomu sekutaura kwamaita kuti ndimi leader anotungamirira mugreen market mune vanhu vangani roughly muchingoestimata vanoitira mabasa munomu? Ma-SME ari mugreen market premise anokwana nearly 1000. Kwachizoya futi community imwe ndinotaura ngezvayo imurawa green market industrial area ndiko kutakamira kuno kwese uko. Saka namba inoshanda green market premise yema-SME kusanganisira newe vari industrial area yacho vanogona kusvika kuneri kana kuti 2,500, which is a big number. Saka vanhu ivovo wese handiwo wegawo tiri kushira kuti wangangosongana netsaona yekurumwa ngembwa kusanganisira nemwe wacho imwe wenu wedu. Kana muri kupinda mugreen market imomo vanhu vakafanira kunga vachiziva kuti inzvimbo yashata ngemarebhisi ngepamusana pekuti nyaya yemarebhisi ihosha inotapurira kuimbwa
uyezve waridzi wembwa dziri munzvimbo ino yegreen market wari kuita tsika yekusada kubaisa imbwa zvinokanganisawo futi makastoma edu ari nodini anouya kusanganisira newaeni. Saka tiri ipo papo tiri kumbirawo local authority yedu kuti irambe takabatana nayo iite basa rayo sebasa sematorero akaita imbwa yekutanga tiri kukarira futi kuti wachauya kutora futi yechipiri yacho. Ndichitarisa marongerwo akaitwa magreen market mune munhu ane kashopu kake panzvimbo anoshandira paanoita sei, chingazoita kuti imimi kana mambo varapa vati inini pakanzvimbo kangu panapa ndoda kuwedzera nembwa kana kuti pachengetwe nembwa chii? Hamuna here imwe security kubva kwokutanga zvakamira sei? Because imbwa dai muri kunzi vanhu vari kunomwa nembwa vachienda kumba kwenyu imimi taita aiwa iyadhi yenyu pakayadhi kadikaka sei muri kutenderana kuchengeta imbwa ende imbwa inenge ita basa rei mugreen market? Ipo papo tiri takanangana nembwa mbiri idzi. General opinion yedu isusu it appears kuti imbwa idzi marital dogs. Kana ndichiti marital dogs ngezvekuti haungati kana kuti munhu une supermarket wochengeta imbwa musupermarket, ngekuti isusu basa redu tinosenza nevanhu. In short yakafanana neessential services yekuti hapana pekuti ungamborapidza munhu kuti usapinde musupermarket yako. Saka purpose yekuchengeta imbwa in short iricho icho tiri kuda isusu toda kuti tibatsirwe ngemaroyers anotimirirawo toti pro day kana kuti free of charge abatsire mavictims aya kuti at least aonewo something. Namba dzangu inini dzefoni ndi 0774 029 481 kwekuti ndodzokerera futi 0774 029 481 kana pane maroya anogona kumirira vanhu awa kuti at least waonawo kana 200 kana 500 at least vanozwa kusununguka kuti tiri muZimbabwe yakasununguka uyezve remangwana redu vanhu ava vanenge vadini vabatsirikana. Mati imbwa yakambotorwa nevecity council ikazoenda kuSPCA ndobva yazotorwa ndobva mazona yadzoka. Makazombotaura nevanhu vecity council kuti ko imbwa takuiona yadzoka matanho amakatora ndeapi? Apo mubvunzo weyo pane apo musina kunasa kuzwa. Imbwa idzi 2 yekutanga yacho mushure monge yatorwa we made takaedza ngepese apo tinogona kuti itorwe futi ngeSPCA ikatorwa iwo SPCA wakati promise kuti they are going to put that dog down, right? Imwe yanyukira iyi haisati yatorwa ba ndiyo ndataura gumisira kutaura ngezvayo kuti ichiri mupremise as we are talking now. Saka mati mambo varamba muchafollow up here and respond yavo yakamira pakuti kuti kokwane imwe kayatanga futi zvaita yekutanga akazvitakura chaizvo izvozvo, but handishori city council yedu city council yedu iri basa rakanaka kwekuti kutaura kwatiri kuita ndikofunga kuti wari muprocess yekudini yekutora futi imbwa iyo kuendesa futi kune mai wayo kuSPCA. So chikumbiro chenyu chihombe ndechekuti pawanikwe magweta anokumirirai kuti vakarumwa nembwa vaya vakombadzete chaizvo. Ndizvozvo ndiyo chichemo chedu. Vanhu vacho vese takakomparera list yavo vari pano. Vamwe vacho vane mamake ekuti kana wakamuratidza munosiririswa ngemaitire acho. Alright, community leader one ari kuita nesi urutorapa chironda chacho chiri fresh. Alright, pakanaka regai ndimbotaura navanhadzava ivictim ndiwo vane mai vakaruma handitika vakasongana nematambudziko ekurumwa kutsvaka mari yekuenda korapisa. Pakanaka vanhadzadzi makadi zvenyu
Tripu yedu makadiwa. Nditaurire kuti dambudziko rembwa iri rekurumwa nembwa kwamai vakasangana naro kupi ende process yamakatora kuti mukwanise kuwana rubatsiro nezvakaitika ipapo zvakafamba sei? Ini ndetwa Fungai Chongomai. Mai wangu vakarumwa nembwa. Varumwa nembwa. Ini ndetwa Fungai Chongomai. Mai wangu vakarumwa nembwa. Varumwa nembwa ndobva vaya pano pachinda ndati ndarumwa nembwa kwa Matsatsi. Ndichibva ndaenda ndibva ndati saka imi mudaenda kuchipatara here ndobva mukadzi wa Matsatsi atora mai wangu kuenda nawo kuchipatara. Aenda nawo kuchipatara ndakaona vadzoka kuno. Vadzoka kuno akanditi tipei mari yekuti tirapise mai. Tozwa kutsvagirai chini mari yenyu kana mwedzi wapera. Ndakakweretawo munhu mari kuti ndiende korapisa mai wangu kuchipatara. Ndaenda kuchipatara kweke pakanditi mwedzi wapera tozokupai mari. Ndakadzoka kwa Matsatsi. Ndikati makanditi mwedzi wapera muchazondidzoserwa chini mari ndiwane kudzoserwa munhu akadini wandakakwereta mari. Vakangoti hatina mari ende munorapisa mai majekiseni akwani mari tichazokutsvagirai. Kubva musi wa 25 November pakarumwa kusvikira izvozvi handina kana sendi randapuwa naMatsatsi, but ndakazotoshanda ndikaona kudzoserwa chinyi vanhu vandakakwereta mari yavo. Ndikavafonera havadaviri foni. Saka zvinhu zvinondirwadza kuti ivo vanonyatsokuziva kuti imbwa yavo haina kubayiwa nekuti ndakavafonera ndiri kuchipatara tokumbira matsamba embwa. Imbwa yavo vanga isina kubayiwa. Chakandirwadza ndechekuti pakarumwa mai vangu musi wa 24 vaMatsatsi vakakwanisa kuwana mari yekuti vaende kobayisa imbwa yavo, but munhu arumwa vasingagoni kuenda kumuendesa kuchipatara. Ndozvinhu zvakandirwadza kuti atazosvika patiri panapa. Saka makosti amaita sofa ingasvike mari? Makosti atakaita sofa ari paresiti vanosvika 253. 253. And ivo kutaura kunuko havachadaira foni? Havadairi foni yangu kana ndikavafonera. Amai vari kupi zvinezvi? Izvezvi vari panombobata basa ravo remaoko pasasa. Vari kunzwa sei kubva pavakarapwa? Pavakarapwa zvavo zviri nani, but ronda harisi kupora nenyaya yekuti zviri kunzi imbwa yakanga isina sei isina kubayiwa. Saka izvezvi dhokita akanga ambotinyora futi mumwe mushonga kuti endai motenga mumwe mushonga. Aiwa, maita basa vandadzi. Ini ndoitwa David Mparuta. Ndakapinda mugaraji mwemwe ndichigadzira motikari yandaigadzira mwemwe. Ndakanokanuka motikari yabuda munini imbwa yabuda pasi ndakanokanuka mota yabuda pasi peyoni pasi pebhasi yobva yatosvika pakutondiruma, but marumire yakandiita yakaruma dai nandine shoti ndinganenda kuratidza yobva yandongoruma manangodini manangotiza manatoenda, but ndobva ndati ndipei bhuku racho ndiende nebhuku ndiende kubvunza kuti imbwa yakadini yakabayiwa. Ini ndini ndakazozwawo nyombe okuenda nebhuku, but bhuku Matsatsi wakazouya ada kundibvunza bhuku mai ndobva ndamuti no handichakupiba bhuku rako. Ndakazomupa after 3 days. Thank you so much. Saka vakakupa here mari yekuenda kuchipatara? Hapana chandakapiwa. Imi makabudisa mari kuti mubayiwe kuchipatara? Ini ndakabudisa $10. Alright, maita basa baba. Dambudziko rebwa ndakasangana nawo ari makuseni zvekuma7 ndotoyo basa. Saka imbwa iyi yanga yakamire pageti. Zvanga yamire pageti ini ndakatodarika. Saka ndachinhambo chidistance chakati kuti ndobva ndakazoita zvekutovhunduka imbwa yakazotera ichimhanya mumashure mangu inini. Kubva yatosvikotondiruma pana. Saka ndakazoita zvekutovhunduka kuti imbwa iyi ndobva yabva yatomhanya kutomire pageti. Saka pandakatendera konga ndakudzoka yabva yatomhanya bva yapinde mukati. Saka ndakazotosheedzera ndichiti pane munhu here imbwa yandiruma hapana wakadaira. Saka ndakazoya pabasa ndazogara ndadzoka ndachizoonana nemukomana wanga aripo ndamboya chidaidza panapa ndarumwa nembwa inini. Saka iwo akazonditi unozouyawo naMatsatsi wacho. Saka inini ndazomona wakati imbwa yangu inini yakabayiwa ndozvakandipindura. Ndikati inini ndaide kuende korapwa. Zvikazi mimi hamuendi kuchipatara zvakadai ndikati kuchipatara ndienda asi ndine kwendorapwa. Saka wakati ndichakupe mari yebhazi yekuti uende. Saka ndope zvakangoperera ipapa. Hamuna kuzombotaura nawo? Handina.
but dai makamboedza kutaura nayo makanzwa kuti mari yebhazi haufa. Ndina bangoti inini ndakamba ndatombobudawo ndizaramba ndichimuforowa zvakazoende konetawo. Saka chishuviro chenyu sevanhu vanoshanda vari munomu ndechekuti nenyaya yembwa igadziriswe sei? Chishuviro chedu isusu imbwa yayo taida kuti isaramba ichiruma anhu uye nekuti dai zvine kutaurika kungaita kuti tikwanise takatombodhisturbekawo kusenza mabasa nekutombofambire dambudziko iroro. Saka taitarisirawo kuti dai paine kubatsirika kwetingaita kuti timbokwanisa kurefundwawo kunhingirikina kwetakaita ikoko. Maita basa baba. Nyaya yakaita ndeyekuti pane customer yakauya pabasa. Customer yauya pabasa yakati nditiro basa ndakuita basa rere but aunawo pane toilet ere. Ngati pane toilet iri papi. Patinoshandira pane rukona. Saka bva aenda ikoko. Saka ndakazosamisika yakuya kuti mambo wandirumisa. Ndochimubvunza kuti zvafamba sei. Saka ndarumwa inini kwabva atondiradza trouser yake raramwe kani pachironda changa inacho. Ndo zvakaitika izvozvo. Mabhaipa makasoma sei kutaura nemuridzi wembwa kuti pane customer yangu yauya yarumwa nembwa. Saka zvakazoita ndozoti iye vana vake iye akazoti ndakwenda kuchipatara. Saka ari kuenda kuchipatara ndopazosangana nevana vake. Vana vake vanga vakuchiuya wabva wasvika apa wakazosvika ndisisipo. Pandazodzoka ndazosvika vakamira kumberi kwavakubvunza kuti vakubvunzana watofonera muridzi wepremise. Saka dzimbwa haufa zvikanzi inini ndiri kuya after 1 hour. Saka paakazouya ndakazongosiya vari kutaudzana kuti zofamba sei. Maita basa. Nekuti premise ine muridzi wepremise ine obva aita imbwa obva atadza kuita keta 4 imbwa dzacho dzotadza kuchengeteka zvakanaka dzakungobuda iye wacho oshaya supervision yakakwana nembwa dzake dzari kuchengeteka dzina padzakanyatsokuchengetwa. Saka dzinogona dzichidini munhu akada kuzoenda along that area oita come across that challenge yekuzorumwa iye. Saka togona kusangana nevanhu vakawanda zvoti maybe pari apa zvakaita apa pane tumashopu twakawanda but the owner of the premise anenge aine mbwa dzaanenge asonyatsokuchengeta nemazvo. Izvo ndiri kuzvinzwa kuti ngatiti ada kuti imbwa idzi dzichengedze for security. Ko masikati dzinenge dziri kupi dzichiitwa sei? Nekuti kana ari muridzi wecomplex pane pachiya makastoma inenge inani panguva yemakastoma tinenge tichifungidza kuti inogona kunge yakasungirirwa. Kana amanheru mese imi munoshanda imomo maenda imbwa yosunungurwa yotanga kutendera kuti kana paina anozopinda zvonetsana. So sei masikati ichisiyiwa isina kusungwa zvoti inozoruma munhu anenge achienda nekutoilet? Saka chinenge choitika ndechoti dzimwe nguva dzina dzakaiswa murumu isiri secure ngoti inokwanisa kungobhuya chingobuda. Saka muri kuti ndio zvakaitika here pakarumwa customer yenyu imimi? Ndo zvakatongoitika kuti imbwa inofanira yakatongobuda isina kusungirirwa. Tikachira nyaya yekuchengetedza imbwa inofanira iri murumu iri secure zvokuti don't expect kuti inofanira kubuda ipapo kwati inofanira kudii. Saka nayo ngoti pano yanzi yazoruma futi uyo yazoruma futi uyo. Saka mese mune tumacomplex vese vane imbwa here vane? Apa pane imbwa ni apa pandakanzoti pane yakazotorwa papaine imbwa. Kusei vamwe vasina imbwa? I don't know what is this the issue. Kuchengetwa kwembwa anoti agenesi kuti wachengetere imbwa. Asi machengetero embwa acho nekuti iwe toti ruzhinji rweZimbabwe mukaona kuti nhasi imbwa yako yaruma munhu wekutanga ungati imistake yoruma munhu wechipiri kusvika ku9 iwo you can easily tell kuti pane something wrong paimbwa yangu. Kana iri mombe iya ichiramba ichipinda mumagadheni mwewanhu kana muminde mwewanhu unozomumanikidza kuendesa kubucha. Saka ipo papo so far iyo tirutaura iye yechipiri yakurema vanhu vanokwana kuita 4 victims pamwe ichatora sapasi mai wacho. Saka isusu we are not against kuti imbwa dzichengeterwe iye
as long wachichengeta imbwa idzi within the confinements yemabylaws ecouncil. Zvino hazvisi kuitika panyaya iyo tiritaura ngezvayo. Zvekuti marital dogs ngezvekuti pachivanhu pedu marombero akasiyana-siyana. Munhu unogona kuromba imwe nzira yomusingazwisisi. Saka isusu tinofungidzira ruzhinji rwegreen market nemwe wacho nyika yese yeZimbabwe tinofunga kuti madogs tour iricho, ngekuti iwe pamwe richo yacho inotaura kuti kana vanhu wacho waruma usabatsire. For example, imbwa yekutanga iyi usabatsire vanhu wacho, because by the time wakubatsira vanhu iwo mari yakurasika. Saka ndinotenda hangu. Asi ndisandavhara yedu interview pasara munhu victim 1 yakaona iye muzvinaimbwa ari kurumwa ngembwa yake. Tiri kutaura nevanhu vanoita mabasa emaoko maSMEs nenyaya yembwa yanetsa mugreen market. Makambosangana nedambudziko iroro kana kuti makambonzwawo nezvenyaya yembwa iyi? Kakawandisa, ndakasangana naro ini rakawandisa. Chii chakaitika kwamuriwo panyaya yembwa iyi? Imbwa iyi ingogara ingori panze peshopu, saka zvaigara panze peshopu haona kiyani kuinza mukati. Yaruma vanhu vakawanda. Ndaichitobva mushopu zvangu ndakutobuda ndakuteni, asi ndikakanganuka yatondibata, ndatopfuura peiri distance panapa nepasofa. Ndopera ndizobatwa gumbo nayo. Ndakaita gumbo rekuzondibvise gumbo, zvakatonetsa. Ndakazoti yakutobvinza gumbo rekutoda zvichitonetsa ichamba yakadini? Yakaruma. Kusvika ropa rangu zobuda, vanhu vazotounganawo paya. Ndipo ndazotaura nemudhara wacho. Vachini ndichazokuona, ndini tsvai ndichazokuona. Munze munhu nemabhazi une mari dzake dzakawanda. Hauzithi kuramba uchingomusona. Hauoneki nguva several times. Unongooneka kamwe watosiyana. Pamukadzi pacho haumuoni. Chingoti ndichakuona. Zvazongopera nanhasi kungozoenda kurapwawo nemishonga yechibhoyi kwandakazongoita. Ngozi mari dzaidzo dzaika dzakaroreba. Kudya kuti senze mari wakutofanidzana. Zvechibhoyi ndakuisa mishonga kusvika pakazongovhara nanhasi. Asi unongozwa peni yacho kuti hey, kukata kwedha kakadai zvo zvatonyanduka. Kugwinya chaiwo zvangu chaiwo zvekutanga hapasina. Zvangogara zvangofotota. Iye mati haabatike muridzi wemba kana vashandi vake kana aniyewo ari padhuze naye kuti kona yakomana dambudziko iri ndoripedza sei? Unogona kutaura naye asi haatauri newe zvekuenda ba. Unogona ndichakuona. Kuti uzomanikidza ndipe mari kana ndichiita pisi ndisi kana maintenance haana zvaanotaura newe. Unogona ndichakuona ndizvo zvotopera zvakadaro. Wotondichena ndichakuona. Unogona watoneta kana kutoenda hausina basa notosiyana zvo. Ndonyaya iripo pa. Iye mbwa haisati yambomuruma here muridzi wacho? Muridzi wacho yakatomurunga inini pandakatoitora inini ichibvapo ndichirongedza achida ndomboenda kuisungirira uko. Distance yasvika panapa kuimba yakatomuruma futi, ibva yamuruma gumbo samuya paleft kana kuti panchaziva. Asi yakatomubata futi iye same day. Achivatedza kutofamba futi nembwa iyoyo. Chikumbiro chenyu kumuridzi wembwa ichi ndechekuti chii? Chikumbiro changu ndaida kuti kana ndipanzvagana kundirapisawo kana kundipawo mishonga kana something uchikuti ndiwane uchitondihwara ichi. Bozi kusenza chacho mabasa kana mari yechikafu handisitoni. Kana katipa kandiona kuti mari yechikafu zviri nani ndimboonawo zvekuita. Kana mwoyo wangu unosununguka. Pano ndongwa ichingoona muridzi wacho everyday haana action yaanokupa kana kukubatsira. Izvi zvakangomwa. Ini chinhu chanofanira kuchengetedza mukati mupremises. Ndiko basa randinokwanisa kutaura. Tatirega timbonzwa nenyaya yembwa yanetsa mugreen market muno. Mutanzwa kuti mune mwana kana kuti hama kana kuti ndimi makasangana nedambudziko rembwa iyi? Ya, chakaita ngechekuti ndakaona mwana echinetsana echitaura nemurume umu. Handichatauri ngezita. Ndochibvunza ndikazi ndakarumwa ngembwa. Ndizvozvo chete. Wakandoti ndakarumwa ngembwa. Munhu wacho andida kuzotaura naye. Anozodini kana mwana andina kuzonyanya kuenda mberi naye. Ndakandido kuteera mumashure mwake kuona kuti chii chiri kuitika. Asi mwana wangu wakashayika, asi chakaita ashayike kuchipatara vakati heart failure. Ngokuti waimwe kadoro kake. Chete ndozve ndingataura. Hamuna kuzoita follow up nenyaya kuti pawakarumwa nembwa wazoenda kuchipatara kana kuti? Mbonga kumubvunza kuti zvazofamba sei. Iye unenge akati wakandipe mari here. Something like that.
munhu waimwa kudai waindotaure zvaanondotaura tichindoti kundotaura nguva dzimwe unonga atotaura. Saka munomu imimo zvenyu basa renyu ramunoita munomu Green Market nderechii? Ndi-sign writer. Zvakatanga rini baba zvekunyora zvandiri kuona zvirapa izvi? Handina kumboende kuchikoro. Ndiri kutoende kuchikoro ndakanda kutonyora ndainyorera naNyanyadzi sekondari nditori kuchikoro. Ana maticha achitoti mufana wakutosenza ndapedzei chikoro ndoite pabasa. Ndoite basa rangu iro. Everything was depending on that job. Saka kutaura kuno kumane makore mangani? Kuma 60 to 70. Ndikuita muchinyora. Ndechinyora. Ndingati asvika kuma 50 atosvika. Ngoti ndakatanga ndiri mwana mudiki kunyora. Saka kuvana venyu pane raakatorwawo chipo ichochi chekuti regai tiendere mberi nebasa kana vazukuru? Iye akatoshaika iye ndiye angatochitora. Asi ndine mudiki unokwanise kufundiswazve echitoita. Unooneka kuti unofundisika. But imimi makagara baba muriko kumusha uko zvakatanga sei kuti muzoona kuti asi apa zvinhu zvandava kutonyora zvinhu zvinotoyemurika zvinhu zvinogona kutondichengeta mukati meupenyu? Ndakatangira Harare. Ndiri Harare ndakane mafriends aite basa irori. Saka ndakatozvida from there. Ndobva ndatonyora. Ndakatozombotonyorere superintendent ichaziseke. Kare chaizvo. Angade kutoti iwe ndakutodini. Ndakutoimplora ndikati ndichakatsonga. Ndichiri mwana mudiki aningaendi pabasa izvo. Ndakatozodzoka ikoko Harare ndikatouya ndikatoenda kuchikoro. Kuchikoro kwandakazodzoka ndo pandaitonyorera naNyanyadzi sekondari. Ndichitopuwe mari dzangu. Saka tingati basa iri rakuchengetai zvakadii mukati meupenyu? Ndichengeta hapana rimwe futi. Ndakake umba kuHobhouse ndingaroora kairi. Ndakamborora mukadzi wangu wokutanga pane petekapesana ndakazomusiye kuna baba acho. Zvingamira zvakada ndikazouya ndochata kuJRJ. Unfortunately akatisiya. Ndakamuroora aineha ichirwara ngeheart. Asi ndo yakazomutora handizvo yakazodivhelopawo nezvimwe pakuzobvunza pane zvimwewo zvinozouyawo. Asi wakatisiya mukadzi wangu wandakachata naye. Baba muri kuti mimi kunyora uku sign writing yakaita kuti mukwanise kuvaka imba kana kutenga imba kuHobhouse? Ndakavaka. Tinobvumirwe 5 room. Saka ndakavaka ine 5 rooms. Saka kunyora so zvinoita mari kana ndichida kunyorerwa sezvandiri kuona zvakanzi driving school izvi mumakosta acho anenge akamira sei baba? Icho chichi kunyora chete ndinogona kuchiita $20 to $25. Kunyora chete. Pakuzochigadzire kuchiumba zvinogona kuenda kuma 35 to 40. Zviri pamwe chete. Saka pasi zvikuru hapana kuda kutora chipo chasekuru chekunyora? At the present moment hapana, ndatomirire mwana wangu uchiri mudiki ndizomusiyire basa iro. Asi hazvinetsi here pamaoko apo? Hazvinetsi ba. Ndatojaira hazvimbotonetsi. Ndingatonyora kana 5 per day. Aiwa ndaita maita basa baba. Sekunzwa kwamaita tiri muno muGreen Market kwaMutare kwatiri kutaura nevanhu vanoita mabasa emaoko. Dambudziko ravo ravarosangana naro idambudziko rembwa yanetsa iri kuvakanganisa kuita basa ravo. Nezvi ndakaitaura nasekuru vanoita basa resunwriting vatone 50 years. Sekunzwa kwamaita vataura kuti basa iri rinogona kukupa cheuviri. Vakatokwanisawo kuvaka musha imba kuHobhouse ine 5 rooms. Basa ramaona ndo ravari kuita izvezvi. Vatoti aiwa iye zvinezvi vatomirira kuti vadzidzise mwana wavo mudiki kuitira kuti vazomusiyira ivo voenda kupension. Tiri muno muSakubva Green Market. Zita ndinonzi Robert Tafumane.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.